vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa ichi ndecheavo vari single and searching. So let me play for you the few voice notes and a few messages dzatakareceiva, hoping that maybe kana uri single you are going to get connected to these people. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi, I'm a girl at the age of 20. I live in the United States of America. I am single. I'm looking for a guy who is more mature and respectful. Even if he got kids, it is fine with me. He must be in the UK or in the Americas. That was a message right there. So kana kuri kunzi you are in the UK, kana kuti uri ku America, please get in touch with me so that I can connect you with this single lady. Regaitiva taenda panyedu inotevera. Ndiri mukadzi ane vana vaviri, mukomana nemusikana. Ndine 45 years. Mwana wangu mukomana ane 18, musikana ane 14. Vanogara kunyika kuZimbabwe. Ndine 45 years. I'm a single mother. But ndiri kunyika yevatorwa. Ndiri kuda munhu ati kurei, akura akuziva zvaari kuda, ari kuziva kwaari kubva nekwaari kuenda, asi sinei nezvakawanda. Munhu ane utano hwakanaka, because inini utano hwangu hwakanakawo. Munhu asingangorwari, munhu anoda zvekushanda, anoti kana taronga zvatinenge taronga toshandira pamwe chete, noti kuti munhu anoronga zvake ega. Saka ndiri kuda munhu atokerei kana kuma 50 years, munhu asingachadi zvekuita mhuri, but munhu ari kuda tiite zvekuchengetana, tichitarisana kuti munhu akarwara anoona munhu anomutarisa, anoona munhu anomubikira, sezvakangotaurwa mubhaibheri zvakanzi Abrahamu ndichakupa mubatsiri wako. Saka ndo zvinhu zvandiri kutarisira kuti dai ndasanganawo nemunhu akadaro, munhu ari honest. Ini ndoshanda mumba, but ndikasangana nemunhu anoti ngatidai, ngatiunganidze mari tiite business, ndemunhu wandiri kuda, munhu wekuti tigarisane tiite musha. Kuvawo nemusha chinhu chakanaka, neti kungonongedzerwa kunzi uyo zvazodai hazviiti zvakanaka. Ndotenda hangu muzondiudzana namaposta, kana maona wamunenge maona mupei nhamba dzangu. That was a message from Heidi. Kana kuri kunzi you are single and searching. If you want to get connected to this single lady, please get in touch with me. Ndovanda kuconnectai. Let us play the following voice note. Makadi mukomanashi, makadi henyu. Ndinosimba zvizhinji mondichinjirawo voice nekuda kuti vanhu vanozoona sekunge ndiri very desperate zvakanyanya kuhama dzangu dzinoteera program yenyu iyi zvakanyanya, asi mukana wakanaka wokuti titsvage anotidawo, tisingamhanye zvedu asi tichinyatsotora zvedu mukana wedu wakanaka wokuti titsvage anotida. Ndiri murume ane makore 41 ekubereka, ndine vana vangu vaviri. Ndiri kutsvagawo mudzimai ari serious, ane makore kubva 35 zvichidzika pasi, angangova aine mhuri yake nevana vake, hazvisi dambudziko iroro. Munhu uyu anofanira kuva ari ready kutibatsira tichengete vana tose, vake nevangu. Ndinoda zvakare kuti munhu uyu ave ready pakuzonotestwa chirwere, ave ready pane zvose izvozvo. Mukomanashi kana paine anenge andifarirawo, munozomupa nhamba dzangu for more information. Asi handisi kuda zvangu vanhu vari desperate vaye kati vanongoda zvokungomhanya. Zvitori nani zvangu ndishaye pane kuwana munhu ari kumhanya. Handisi kuda. Ndinoimba kuti vachanzwa audio yangu iyoyi, ipaiwo munhu munhamba dzangu manyatsomunzwisisa. Ndatenda zvangu.
To all the single ladies out there, I hope kuti mazvinzwira. Kana kuri kunzi this single man mamufarira, please inbox me so that I can connect you with him. Vadiwa vatereri, if you are single and searching, do not hesitate, come to my inbox and just drop your voice note. So sangana zvekare in the following episodes.